dare redu zviri pamutemo. Renyaya dzakasarira tikapedza kuvhura dare, munotanga kuya kugara. Kana musina kuuya kuzogara apa tikatanga kuisa nyowani, tinge taona nematozvara zvinhu zvokuti kana baba ngatisei maoko handei. Handei. Zvandakarohwa ndichisiri kurapwa ndakarapwa nechechi iyoyi chechi yavatumwa saka ndakabva ndavhura saka vanhu varapwa tanga ndakuti vachechi yakasiyana saka ndada kuti tose tatichembe dzakawanda rasandiri vaite vamwe vakabva mutauro kutaura saka manje imini manje muprofiti wangu uyo akanditiri muroyi saka vana vese hacha Alright. Nyarara. Nyaya yenyu samoni venyu yakangonzi uyo aka muprofita wenyu akakuti muri muroyi. Eh. Vana venyu havachabuda here? Ndiyo zvasi. Mari? Mopinda chechi? Vatumwa vaJehovha. Muri muprofita? Ai? Ndinotaura nendimi. Ndimi. Bene. Ndinotaura nendimi. Eh, ndinotaura nendimi asi handinzwi zvadzinotaura. Aya munhu zvadzinotaura. Saka alright, link yenyu iri papa. Mai ava chii makavanongedza kuti? Handina kumbovanongedza kuti. Eh. Gogo vangu ava ka taenda matatesi iyo vatinodoro. Inini chandinoziva ndechekuti pakapinda vana tinotanga kuyeresa vana muchechi medu tobva tayeresa vanorwara ndobva vapinda vairwara gogo vangu ndobva ndanoanamatira ndakangosvika maoko angu ndichivanyengeterera zvakazoitika handizvizive kuti chii chakaitika asi inini ndapedza ndakanamatira kudaro kuti ndizoziva kuti chii chakaitika hapana chandinoziva ndazopengenuka ndopandikona ndakasunga maoko nechamakumbo ndichitotaura ndakutaura nendimi ndichitosunungurawo madhuku angu anga ndakasungwa nemakumbo nemaoko nevamwewo pasuo echiperi ndapedza kudaro ndobva ndagara pasi takuda kugara pasuo ndopandakanzwa gogo wangu vachiti izvozvi ndichazvisiya ndobva ndobva avo vabva vatobuda pachechi nguva iyoyo havana kutozovhara masoro vakabva vatoita sei vabva vatobuda masoro pedu saka handisi kuziva kuti zvavari kunditaurira ndikushandisa pachechi pamunonamata hapana vakuru vari vari Kundizve kuno. Eh, nayo iri Nyaya yechitaure kuti amai ava vakanangwa huroyi nemuprofita uyo ari kuti handiti muprofita ndinotaura nendimi. Chii chakaitika paari vakanga vakasungwa maoko nemakumbo zvakanga zvaita sei? Tiri pachechi zvamunoita zviye muri kuchechi zviya kuti vanhu vese vanzwe shoko ramwari Nhau yokutanga ndeyekuti amai ava vakauya kuchechi. Vauya kuchechi vakauya vachirwara. Vauya vachirwara. Eh, vaprofita vepachechi ndo vaibatsira amai pakurwara kwavo. So vaivabatsira vamwe vaitohuka vachitombodi vachitombodonha. Vachivabatsira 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 kusvika amai ava urwere hwavo uchidi uchikamuka uchikamuka kusvika vakutokwanisa kutaura vanga vasingatotauri so Zvadaro tichinamata navo varimo zuva eh, panguva yevarwere vakagarawo pamutsara semagariro atinongoita nguva dzese o pavakazoturikwa ruoko naamai hmm. vaturika ruoko amai vakaputsika godo vadonha kudaro eh, vati vakadzika riri dhimoni rinotoriumburuka ndopavakazopavakutaura nyaya yekusungwa sungwa makumbo vapedza kudhimoni rabva vatonyengeterwa nevamwe kusungwa vaisungwa nei nemachira akanga abva kufa machira machira iye atinoshandisa pachechi ndoaizvisunga ega makumbo nemaoko kwete kana achinge adonha riri dhimoni semunhu wechidzimai akachiumburuka saka anotosungwa kuti zvirege kunyadzisira mufundisi takushedzera kuti munyatsotibatsira zvinobatika tinoda kunzwisisa kuti dhimoni ranga riri remuyu here kana kuti ranga rabvapa here ndozvinhu zvatoda kuti munyatsotsanangura ranga rabva pane apa dhimoni ranga riri amai apa ndobva rachibatwa ndobva raenda apa ndozvatoda kunyatsonzwa izvo ndonhau yacho Zvadaro machira asunungurwa dhimoni iri rabva apa chii chakazvitora nzvimbo? Zvadaro amai ava vaka ndo vakanzwa zvaitaurwa nedhimoni vanzwa zvakataurwa nedhimoni ava vafree ndopavakaudzwa kunzi unozvidii zvawaita izvi zvakashata asi awanga asiri kuziva kuti wanga waitei mweya waikuudza maita zvakashata dhimoni nandira kunzwa mazwi inoti ndini mukuru wechechi handiti kana paita dambudziko rakafanana nairoro hani ndimi mukuru munofange muchinzwa kuti zviri kuitika pavanhu ava e, chii mogozoenda parefu sei muri ndimi mukuru wechechi e, kana tiri parefu hazuru ndaitova ndiri kure asi tee tichiimba pane pachishandirwa vanhu pane pachiimbwa hamuzonyaradza vanhu kuti munotsonzwa kuti dhimoni riri kuti kudii kuti toimba ko zvinenge zvazotaurwa nedhimoni imimi munozozviwana kupi izvo ndo zvakanzwiwa nevava nevava ko imimi musina kuzvinzwa ko munozozvisapota papi nekuti kana chinhu chichiitika eh, ava vari kutaura manzwiro avakaita handiti okuti eh, pane zvaitaurwa pamusoro pavo vachinzwa nenzeve dzavo zvichitaurwa nomukadzi uyu asi mimi vanhu vechechi vacho vanovanamata naamai ava nekuti mimi hapana chamakanzwa asi uya vamai avarwadziwa nekuti ndivo vakanzwa vachitaurwa nezvani nezvavo kunzi muri varoyi Pamusoro baba. Ini ndakanamatirwa. Ndakanamatirwa pane mumwe mukoma ndakanamatira. Vataura nendima bendira zese handizvinzi. Ndakaona mwana uyu kusvika pa akauya aiwa aiwa handiti ndakawa ndokuita sei kurapwa kwacho aitana mumwe ari muno mukomana wacho kusvika anda akusvika vatiti haka mudumbu manza kukuchudza kukuchudza kuti murume Ndandikuchudza manza ndadavo ndokuita se kunamatira ndopabva handibata musoro mangu inini apa handiyeda manza apa handiroka inini handitika ndakabva ndati se apa dona kumberi kwangu amai vakanga varipo baba koya havazivi amai vakanga varipo handitika ndobva kubvunza here ndakunzwisa dhimoni pamwe ranga rabatwa ranga rabata zveshe ndikazinzwa dhimoni rabata kana kuti mweya wangu wabata werova handizive ini maane makore vanga ndinamata nevanhu gore rimwe chete izvo zvikuitika kwamuri mashure here zvaimboitika izvo zvokuningira dhimoni asina kuzviona hamusamboona zvichiitika muchechi menyu zvichiitika mwana baba ndakurama zvipo handinayo asi izvo tingaenderere mberi kana ndimi dzichitaura mambo angagona kutsanangura dzekuti muri muroyi asi isu zvatinokwanisa kukuita ika kuyananisai kuti muwirirane. Uyezve mune zvamuri kutarisa kuti muripwe nekuti kana nanga uroyi unoenda kuwana venyu ayo ini ndakachenurwa kwamambo handizvozvo iyo amai ako ati muroyi here nemwana anoti hamuna vadaro nei makati varoyi here amai hamuna kudaro asi kana vakafungidzira kuti mukutsigira kanti uyu mwana ati muroyi panga akabatwa neshaya handizvozvo zvinove ndozvavari kufungidzira vanhu ndozvavakanzwa Zvinoda kuti zvikumbirwe ruregerero tobvunza kuti gogo munodei handizvozvo totaurirana sevanhu hai gogo imi mafungiro enyu mwana wenyu ati hazvizvo zvandakataura kasi ini ndimakanzwa handisi kuda kukupikisai nekuti ndimakanzwa ndimakwira dare imi mafungiro enyu imimi mhosva yenyu inobhadharwa sei mamuchide chii kune mwana uyu semunhu anonyangadza nevana vangu vana venyu mauya navo here varamba vese Waramba. Ndandichenyurewo kuti handichiri ndozvandimunoei nokumatadzirwa ndimoni ndakatizwa inini dzamai chikodzi handitika ndinobva pamusoro pedzimba dzajaji kwazandizvaro handitika saka dhimoni rakabva rauya ndichinditsvaga kumba rabva ndishaya Ravatera kupi kuchechi ndokunzi ndamona ndinomuwana ari pano handitika havana kuzoti andi paseri pavo ndakamira zvangu ndopakachekwa mwana wangu zvese ava handitika ndatekwa ndiregere handitika ndabva ndadzoka bva ndatanga ndabva mai vasati handiti ndabewa chechi kunzi ndima manje chimukutauwa handiti amai Tazvinzwa kuchembedza mukutaura zvisina mwana uyu kana akakutadzirai munomuda chii mhosva yenyu isipei ngandibhadhare mombe amai mombe ka makananga uroyi akakuudza kuti muri muroyi ndati makanzi muri muroyi here nedhimoni mwanangu angogwa kuti vaende naikoko vakapiwa mombe imini ine kuchenerai seko vana venyu aiwa ka handisi kupindura ini ndakupai mombe ndakuti muri muroyi kasi ndakupai mombe kungoripai asi hazvina kukuchenerai kuti muri muroyi saka vana venyu inokuchenerai sei mombe Vakateera muprofiti. Amai, amai, kutaura mambo teererai. Amai vana havangori kana vangoti amai hatichakudai tanzi tanzwa zvakati amai. Zvinenge zvine nhoroondo tichida kutaura nezvemweya. Nguva inenge iri madhimoni tese tinomira amai. Madhimoni anohambiriswa tese tiri kumasowe. Asi ukazoona vana vasvika vane nhoroondo dzavanenge vainadzo. Zvamauya imi muida kuteedza kuti muchenurwe kuti mubatanidzwe nevana venyu. Taurai kuna mambo kuti ine vana vangu hatichaura nezvizvi nezvizvi. Nekuti muchafamba dhimoni rorakidza zvakare. Saka imi minzwisise sekutaura kuti chii kuita mambo. Nekuti zvinoitika mwana wacho kona kumuripisa mombe. Handisi kuramba ndozvamubuda. Ndichazoona kuti mutongo wacho unoenderana here. Kasi mwana wenyu manje, tokutenda kuvana venyu zvazvo zvikuti gogogo. Vana venyu voti kufamba. Obva vafamba manje, dhimoni robva rahakira kana robva rakosora. Mama mabatwa imi makuripa kwamama. Totenda. Amai nanzi mamuchimuroi vandika. Ndinoda kubatsirai kuti musanyanya kukaita gakava. Asisi anzi mombe. Mufundisi anzi mombe nekuti zvakaitika mudare menyu. Heti mudhara inobvaruka nebari. Muchirwara mapora asi maona kuti matadzirwa mapora makufamba Mamairapwa makadii kutaura kuti vanhu vandinanga uko? Taura matesa kuno. Pamusoro pamusoro zvakaita kutimhanisa ikaitaura uyu kana akandinanga hora akandinanga hora ndakada kuedza ndinyarare vanhu muzukuru ndakadza ndinyarare Mangwana acho wazvipira kuna bhishopi wavo kuchechi. Amai. Ndinoda kutenda kumambo Bushu. Imi mitese. Pamusoro yambuya. Handiti mabvunza kuti vana venyu vari kuti mati varamba. Varambirei? Hanzi iti muporofita hanyepe atari chokwadi. Mazviona. Saka vana venyu kana mukapiwa mombe. Vanoda kuti mufambe futi. Ndinofamba ndinozodzoka Zvino nhasi hatisi kubhadhara. Nhasi Nhasi hapana kubhadhara. Isusu toda kuti mupurisa wedu isusu opa samoni vana venyu nokuti zvinhu zvataurwa izvi waona munhu achikunongedza nongedzo ekuti hapana chikupungaira here togona kusiya muchipungaira asi muramba munyongedzerwa munoramba mune usina rugare isana kuti vana venyu vauye vakuchenurei vachiziva kuti vana havana mhosva kana kuti vakazvitaura mati vakazvitaura handa kuzviramba vakatendekana kwamambo Bushu. Zvakatenda mambo, ndikati ndakaenda mugara mambo Bushu, vakati kana mukaita chitiro masango achitonge. Ah, mai munototonga kana ndivo vakazvitaura. Unotoona vakagara pawindo, totoudza tiwe mukakwanisa kuurati amai ndikuda vana venyu mondipa zita revana venyu vamunoda tobatsirana vari ku Vamwe vacho varipo. Ah. Wedu. Muri vangani? Muripo. Ndipo 3. Vakaramba kuuya. Koiva bishop izari. Vauya vasi vana here? Vana vakuesa. Sister. Ngobvara muromo, vhara muromo mwana. Kwabvinoisa. Right. Zita ramai mazinzwa. Munoti kuti Tagara hatisati tambozvibatawo. Kuti varoyi. Aiwa, hatisati. Hatisati. Aiwa, hatisati. Saka pamukazoshokwere makati kuti pamubhenya. Ndini ndakatovabhadharira mari yangu because ava vava atezvara wavo ndaasekuru vangu vakatonditi neniwo ndakatonangwa akatobhadhara mombe yekunanga amweni wavo uroyi tsika yawa amweni wavo tatitori nawo nhasi vakati ndakatonangwawo ndakatobhadharwawo. Isu hatigare ikoko, sitogara kuno kwachakura. Ava baba vavo varume vavo ndomunin'ina wababa vangu inini, asi isusu hatisati tambozvibata. Izvo zvakatondirwadzawo vaona vachichema, ndatoendawo kunovaona. Ko vana vanhu vari kuramba varamba kuuya ndovapi? Vanga vasina mari, vamwe vada kuuya mota yaita diki. Mukomana one ndiye akatovananga aida kuvarova vacho Au. anonamata nevava Ari vasina kuuya, vasikana vashaya mari. Ndiye anofanira kupuwa samoni. Ndataura zvakanaka mani. Mwana wenyu mukomana toda. Ndiye wataa. Maita zvinasikana. Iwo amai anoroya kusvika papi? Vanobhuruka chisero. Vanogara garira nadzo. Havadaro. Alright, asikana. Chakubata iri kune mhosva kuti chiprofita mweya unoti tururu tururu gwere gwere hautaure zvausingazivi. Mweya yese ndeupi profita asipedza kududzira zvaanenge audzwa? Ndimi kamapostori, taurai. Pamusoro. Nyaya yamai hatinzwanani, nyaya yamai vakumapostori vanonamata, nyaya yamai vaikubata vafundisi, kana ava vakataura zvavari kuda mbuya vafundisi ndo vanofanira kuti vabhadhare, nokuti amai avo murume wavo anogona kunge asinganamati, vauya kunamata kumasoro chete. Vane murawo, mutemo wavanopuhwa. Kana mweya unovabata unouya nomurawo, vafundisi ivavo ndo vanofundisa. Dzokai mufundisi. Uyo Isusu murawo. munomuka. Mufundisi ngauye apo kwete amai. Tinotoka nevanhu, ndo zvakanakira dare rine. Gara, ndizvozvo. Pamusoroi, pamusoroi. Nyaya yemweya, mweya mutsvene chaiwo chaiwo haisisvikirwa. Tichadzidzisanai. Mweya mutsvene chaiwo haisi chii? Mufundisi akati ho ndiho andomira, handiti ka? Haamboti ini ndakaporosa zvandisingazivi, iriwo ndopinda chechi. Vanoziva vakomana ivavo, mweya uri pasi pemufundisi ndiye mutungamiri weboka, tichakumbira zvinhu zvake, nditi saka mweya waMwari kana vananga munhu akanzi muroyi, chino zvaiitika vakomana vainzi unoumbowo here kuti uyu muroyi, handiti? Wobva vati its okay. Ava kana vachiramba kuti muroyi, rega tigadzise nyaya chipapi pano, wobva vaita zvinhu zvoita kuti amai vai vabva vakuencha veviri, wovanzi mazviona here, zvapera. Maoko ndemafundisi ka, handidi kutaura neexperience yemweya, nokuti mweya yekurasisa vanhu, toda maprofita chaiwo. Taura zvenyu. Ini chandiri kuona pachechi pane mweya muiri. Chandiri kuona panogona kunge pachionekwa kunge munhu aitaura asi mumwe mweya waitotaura mumwe mweya unogona kutaura Yes. Iwe. Chakaitika ndechekuti munhu anga adonha kauyo usisiri mweya wamwari nokuti dai ungori mweya wamwari ainyatsa kutsanangudza kuti pafeya asina kuita zvekudonha kuti mweya wamwari hauiti zvekudonhedza unoita zvekutaura chaizvo chaizvo kuti amai munoita zvakati munoita zvakati ini ndafungidzira kuti waifanira kunge wakasungisiwa kana kuti wakakwirwa dare hawasi ava ndo wakatanga kuita sei kuvabatsira amai nokuti amai avo wakauya kuchechi wakauya wakapeta neshe vasingakwanisi kutaura wachiita kunge mwana mudiki avo ndatenda naye ndafungidzira kuti ndo wachakwanisa kuita sei kukwirwa dare kwete uyo atanga nezuro uno Alright, taura henyu. Ini pane pasina kunzwisisa pataura nekuti wataura nyaya yekuti mwana paakadonha akataurwa munhu panext door ndobva anosvika kunobata amai achiti ndatera saka pakutaurwa kwavo kuti varoyi papi ndopandinoda kuti ndinzwisise kuti iwo wakazotaurwa zita ravo mushure mekunge mataurwa Hanzi vamukazonzi ava ndaabata. Akataurwa ndizvo ndizvo. Nambi ndabuda. Akapotewa nditi ini ndasimuka vadona avapotewa nditi avataura ndandikuseri kwake zvazega nditsvage munhu wacho watiitika avatsvaga kutsvaga varekamira kuseri kupi kwake nonzi ava zvandikutsvaga Ava varoya. kutaura inini handikakati ndakatazviudza zvese ndakaiwa ndasuduruka vandamira masaidi anditi nomwe mukazakakavanodzima manje chirikutaura uyai papi apa ndopandinotonafuka ndiwaniko munhu wamwari haundisiwe haundisiwe here izvozvo dai ndobvunza ndiwaniko pamwe usiku ndiwandinozivaka ko masikati ndaziva ndiwani haundisiwe akatanga kwakani katati aiwa undipesasa ndichi nevanhu Vamukazonzi kuna bishop mangwana akati chii? aiwa ndakupura dai kuna bishop andakupura dai Makwene kwa bishop zvanzi chii? zvanzizo kwabishop manje zvanzi amai jaji muri kudiwa naiwa baba wadataura ndabva ndaendakati yapehuro yandasi yapera ndakabvira kwabishop zvanzi ndakakana kudhize naye bishop zvanzi chii mwana ndadainziwa zvanzi taraitinzi angati ivava vamwari vacho hana kuuya nevangagara vavamozvishongati zvikanzizvo da kuti ndizive bishop kuti uyu haazi muprofiti here ari kubva nabishop Aibvunza ndiani? murume yeyo haana kuuya zvikanzizvo ava vamandisaidzira zvikanzizvo iyu muprofiti ndopi ndohwei handiti uyu ndo pakati ndakanzi naamai kuda kurwa dare kumambo mushu naamai jaji handiti ndikati handizvizive ndikati pange baba inu makuwa yenyu ende baba muno makuwa kwachandipirora bishopishi muno makuwa ndozvanotanichatira kumambo mushu zvikanzi namambo naye bishopi chamukuti akati mambo kamuenda mambo bushu neuroyi hamukwananga usiku ndavaprofita amai avo akabuda dhii handiti kumo nhasi mukuvatorerei amai handiti ndo uroyi hwacho vakaenda kumambo bushu voenda kubhadhariswa mombe nembudzi siri mukuwananga handiti ndikati aiwa baba ndokunzi aiwa ndikati aiwa tinocheketa kuona kuna mambo bushu musati chi mune matsamba aya mukawapa ndozanda mutsamba ndikawapa avhara mabishopu acho Alright, amai, tikapedza. Dambudziko riri pana bishop. Bishop ndavanzwa vachiti ivo pano ndimi mufundisi pano ndimi yaitaura asi havagone kunzwa ndimi yacho kuti inenge ichiti kudii. Munochengeta chinhu chakadaro chamusinganzwi kuti chiri kureva kuti kudii munochidii itori basa racho nderei Robatsira kubvunzai mubvunzo kuti munoziva here munonzwa here zvinhu zvitaurwa nendimi hamunzwi saka mukuti zvino basa rei kana muchiti ndimi dzichitaura hamugoni kuzvinzwa kuti vari kuti zvakati Mirai mozvipindura zvinhu. Hayi, kana muna iwe une zvichekutaura. Taurisa isi. Ndakutaurawo panyaya yekutaura nagogo kuti inini ndini ndakakwira dare kuna bishop. Handina kumbokwirira dare gogo bishop inini. Asi kana pawakashedzwa pacho inge iri nyaya yekuda kugadzirisana nekuti iwe wanga wagara wakungoita sei pachigunun'una muchechi. Saka ndopakanzi zvonizvo nyaya tikugadzirisei muchechi. Amai vangu inini zveshuwa wanga varipo zuva ravakaenda wese kumba waita Ndinowa. Ndichaona ndamwe. Ndichaona Amaita sei sore nyanzi kufara. Aita sei. Amai vangu vakatitaura kuti izvi dai vasiyana nazvo dai nazvo. Alright. Bishop. Eh taura izvi. Ndokupedzisira judgment yangu ndekuti mwana ane mhosva nevakuru vavo vesangano. Sorry. Chokwadi nhau yakanga iripo yanga iri yekuti tiyanane nekumun'una kwanga kuchiita gogo vakaoneswa nomukuru wechechi kuti aiwa eh, tinamate zvakadii pamuri gogo hapana chi hapana dambudziko zvakaitwa handizvo tinamate zvakadii zvakanaka so gogo vakazouya kwandiri vachitaura ishu yavo tinini nhau yangu haisi kundifadza saka ndoda kuti ndikwire dare tikati aiwa hatimhanyi kunokwira dare tisina kubva tataura tinotaura vana vanodii vanotadza patadzika topagadzirisa ndichitaura ndichivaonesa hatimhanye kuenda kumberi tisina kubva tagara pasi tikataura ndo mazuva ndakapesa baba. Alright. Zvisinei mutongo wenyu ndewemombe nembudzi. Nanga munhu uroyeka. Imusina proof. Iye mweya yenyu kai imboimisai. Iwe ziva mweya wako kuti zvindimi dzakutaura zviro. Wazvinzwa? Ende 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 kuchechi wakumbira kuti vakusunungure vagonotsanangudza ndimi dzako. Nokuti havana tsanangudzo dzendimi yavo vanadzo. Ini anoziti profita munhu ngaagara akatsanangudza. Hapana anombouya kana kuruta mombe nembudzi. Ndopedza nyaya. Enda unobhadhara mombe nembudzi apo. Wamusainisa. Iwe uda kutaura profita. Ah, zokwana. Ndakakubatsira vamfundisi. Vamfundisi muri kutadza kutaura muno muno vanhu vanonamata. Eh, kuno wati kana tichinamata pano munhu anotaura nendimi. Vakawanda havazivi kuti ndimi dzacho dzinoreva. Asi vaprofiti vamunenge munavo imi ndivo vanenge vazvidudzira ndimidzo. Imi mataura apo makati uyu uyu paaitaura shave rabata munoramba muchiimba yemunhu abatwa neshave handizvo zvamunoita kana munotomira kuti munzwe kuti shave riri kuti chii motera imi mavafundisi ndimi munonzwa saka muri kuregerera vana vesangano vachiita mhosva imi imi muri muri kuvashedza kuti huyai munamata saka inyaya ndeyenyu yemunhu tu tu wakadaka kana mweya achiimba handiti mweya akanga achitaura pai pai vanhu vese vanonyarara ndizvozvo pachechi munhu wese anonyarara kana muprofita akutaura kana vanindimi anotaura muprofita akunyarara mazita nyaya yendimi yapera mufundisi ndakusaina ende musaina asikana muzuva moita chichemo aiwa izvozvo hatimire Aiwa, musadaro. Vasiya vaenda kuita witness. Hamudi kuita witness. Mfundisi. Endai mosenda muite witness. Ndei mese imimi sisafari. Usati mombe nembudzi. Usati makaregedza. Kweza munyika mangu hamunamati nokuti mune makumesa nzvimbo yenyu zvicharamba zvichienderera mberi hatidi nyaya idziyo mataridzi makasafanana natsika mutandasiyaisa mhosva wobuda vanhu vosara vachirovana hativade munhu umiso mukuru kana tokuadvise kudai ndinokutora Hazvirevi kuti kuti takasangana ndokugona. Dzimwe mamwe masangano akatanga nemhombwe chaidzo. Tinozviziva here? Dzakaona rupolisi mukati mesangano ravo. Saka teererai zvatiri kutaura muno. Mazvinzwa? Zvokuramba muchisa defense, makasa defense akadhakwa ndokubhadharisa. Taurai nekupai mukana. Muchipedza chete makataura zvakadhakwa judgment inenga. Bhodhi rinenge rakangoona kuti mataura zvakadhakwa. Mwamaenda kumombe nembudzi. Taurai. Zvoti varume vakawanda vari mukereke vanozita anoziva stereki muno mamusana matiziva zvatinoita toda kuti nyika inake takatongotumwa kurevhura ndakaenda nezuva ranhasi handasati ndagadzirisa pangwe ndagadzirisa asi ndinoda kurevhurira kwauri Zvaiita ndezvekuti mai pavakanamata vachikuda pavakanosungwa havana kuregerera Kwakauya maprofita achinobvisa futi mweya iwo kuti utano. Saka yanga iri nyaya yekudefenda mweya wanga wateera mai ava Mweya upi wacho? Mweya wanga wabata dhimoni ranga. Mutsvene here? Utaure kuti wanga uri mweya mutsvene. Hauchazi mweya mutsvene because wanga watone. Saka tiri wrong here? Aiwa, usi wrong. Saka Saka pamwe mukagara apa amai ava avachitaura zvanzi mweya wacho wakawisa munhu wakabva pana amai ambuya varapa ndowakaita kuti mwana uyu afa amwene pati handiti? Ndizvo. Zvino munoramba sei kuti mwana imwe nyaya yapera? Zvatendwa ungene muzaika. Imimi gogo. Zvatendwa. Eh. Mati? Wakurisa. Warwadza. Chizi chajai. Sevana vanoda kuteerera, handinoteerera. Kurumidza mbudzi mbiri. Aiwa dziita. Mbudzi nhatu nemombe nemari yakabhadhara dare. Hazvizozoitawo. Zina musateri. Iwe wamira kuita zvisina basa.